chakaitika ndechekuti baba waivhimurota anova baba mukuru wake anova nemakerenenzi murota yaikaita tabva muhondo vakatora baba vangu nababa munini vangu ndokuvaunganidza pamaruvari ndokuti munda uyu ndatora hausisiri wenyu upai mugano wakushwa ati mugano rukowa mugano wanga uri pamusoro pegomo zvikachinzi inini ndiri kutonga kuti ndini vanonzi mavidhiyo makadzirasi saka nokudaro ivo vakagara ndobva tapenda tichionetsana nekutaura kwataiita sevavanikidzani tichikotaudzana tizamara vatiwochi 2000 pamwe pacho havairima munda uyu ana mukoma wangu vaimborima munda ma 2006 uyu wangu ndokanga kuvaka munda muye kati shamwari usavake munda kama munda ndowani ndowangu akandiwa nechimuti panapa andiwa nechimuti handina kuda kuita naro nokuti iye akabva nditi isisi ndisiri kutonga nyika ino hapao zvaunombondiita handisika ndobva ndangosiyana nazvo ndasiyana nazvo ndobva ndabhoedza kuti ndingaite sei ndobva ndamboenda kukanzurwa vati toda mari inoita $40 yokuti tione muganho womunhu hazvina bvana zvikazobudirira nokushayiwa kwemari nokugara kwakadaro nyaya dzega dzatakurikuti taura semhuri semavhireji akabatana right nokudaro tikabva tazoti zvina nditese inisvipira kudare 2022 ndakwira dare inini ndokuuya kukazoita kansera ndobva vatienzanisa munda ndobva ndanzi munda ndowangu ava ndobva varamba anga ari ipapo panguva iyoyo aitongwa musi uyo ndikatongwa uyo vanga vasikwa vanga varipo mumikomo wacho tohanzi saka imi matenga kansera hazviite munda ndowedu tobva tasiyana nazvo kansera ndobva ati inini zvamuchiita enderai mberi nenyaya yenyu saka ndobva ti ndofambisa sei nyaya yangu chief dotito hapanai havasati vatese vanhindiki ndoizve zvavavo vachinzi zvamuchiita chiende kuna headman nyaromo ndokubva ndaenda kuna headman nyaromo ndobva vauya pamusha ndobva vatonga vatonga nyaya ava vakabva vabudisa pepa rekuti nyaya yangu yakatongwa kare nachief dotito vasati vavereka tsamba yanga vainayo kuti vabva ndatiwe handikukumbira kuziva kuti chief dotito ndovapi nokuti pafamba ana chief dotito vakawanda ende vakatongana nani mudare imomo mupepa mwewe manga musina ipepa ranga rikangonyorwa kuti chief dotito papepa reri rikangonyorwa zvarikangonyorwa ranga risina ID number ranga risina kana ani chief yokuti ndichief uyo anga akanyorwa ipapo kana complainant wacho kana ID number panga pasina ndobva judgment yavo vakabva vati iyi fake paper hausi munda wako iyi fake paper yaura kwedzera kundiitira kuti uri mupolisi ndobva pepa riya vakadaro bva vati nyaya yabva yapera ndobva vati right munda itikupa zvipindu mevhisi zvipindu ndiye muridzi womunda akazvipupurira wega ipapo sei mazuva ano havachakwanisa kutaura nokuti kukura kwavaita vakataurwa history yomunda nokuti ndovakachera madhunduru ndovakaita zvese vakaita muchato pamunda upi iwoyo vakazvipupurira pana mambo nyaromo nokudaro uyu akaramba achirima munda weyo ko shamwari kuzvakataurwa kashamwari toita sei iwe imunda ndowangu nokudaro ndindaenda kuna chief nyaromo ndoita sei vavati iwe zvauchiita iwe chienda kumagistrate court ndobva ndaenda kumusoro kumagistrate court shuwa tikasvika tikatongwa nyaya yedu tikafunga titongwa musi wa12 ndobva tatongwa musi wa19 nomusi wa23 July ndo vakaita judgment vakapwa mapepa yakanzi ndida mugano musi wa19 pakanzi ndida mugano wokuratidza kuti munda ndokwani ndobva taenda tichienda kuna mambo akakutongai mambo akatitonga bvandipa mapepa yayo ndobva ndayabva ndavavo vachinzi right na23 July pamunoya kuita sei kuyakuti kutongai ndobva tadzoka kusa 23 July ndokuvapa mapepa yayo vakabva vangoti
inini hapachandokwanisa kutaura kana kusubtracta kana kubvisa, nokuti zvikataurwa nasabhuku nakansera namambo uyu ndizvozvo, hapana zvandi kusubtracta kana kubvisa kana kumultiply. Nyaya yenyu panapa yakatopedzwa kugara kuri nomadzichifi ikoko munotonga macriminal cases. Saka mumwe wangu ipapo akabva kusumudza ruoko bvanzi handitonge nyaya idzodzo, nyaya yenyu ikatopedza tobva tatopedza. Baba pano here chamunopikisa maringe nezvekutaura munyu kuti munda ndowake imimi munda wokurima husi wenyu ngokuti nokupikisa chanama pikisa chinzi zvaari kutaura zvese zvinonyeka. Nyaya akanzi naHeadman achiita appeal, ndobva aisa appeal yake iyi. Ndobva aita appeal yake, ndobva aenda kumagistrate court. Enda kumagistrate court ndobva yapa determination yayo iyi. Saka handizvi kuti nyaya chandinoda kuti mutsanangure mambo havatombozva pamunogara. Saka chinoita handiti maona kuti tinenge tichitaura kuti munda wakazodai gore rakati ava vanobva vaziva. Tinenge tichida kuti mimi munda uyu makautanga urini kuti wozonzi ndewenyu, wakafamba sei kuti muzosvika ipapo gore rakati muchidii. Ndo zvinofanira kutsanangura izvi zvese zvinopedzisira ndo zvavanozopedzisira kuti ndazvinzwa. Saka ikoko vakati chii? inini ndakaberekwa 1981 ndakangokura ndichitoenda kumunda yangu ndichingorima munda iwoyo. Iko zvino ndane 43 years ndichirima munda iwoyo. munda iwoyo vakapiwa nani? Mimba vakaberekwa 1981 ndakaberekwa ini. Imimi pamakazotanga kurima munda iwoyo makaupiwa nani kuti muziva kuti munda wenyu? Ndakasiyirwa nababa wangu. Baba wangu vakatofa vachitondisiya ndichitorima munda iwoyo. Baba wenyu vakashaya gore ripi? Vakafa 2008. 2008 ndipo vakafa baba. Ndopavafa 2008 ndopamakanzi munda uyu ndewedu. Wangu wagara uri wedu tichitongogara tichitongorima kumunda ikoko. Ndaidi kubatsira nyaya yomunda wakazvii inini saindazoita mangwaniro nyaya ndikatongoinzwa ichitaurika inongonesa nyaya dzinenge dzakadai idzi dzinonesera kuti isusu ana mambo kana mukaya kuti nyaya dzinotozikanwa kuground kuno vanhu vakakura varipo bhosi tikati sokuwanda kukaita vanhu tikasumudza munhu hwanapa anenge akakurira vanhu vese ndianenge achitotaura chokwadi zvine kana mukatiudza pane zvine zvinoona kuti muna mambo ndochireka inini samambo kandi hatogoziva kuti ground wacho kwakaita sei igona kutonga zvisiri anzwa nditoenda pasiripo. Saka nyaya inenge ichitoda mambo wacho nevanhu vacho variko kuita mari muunganidza vanhu vacho vanodiwa uya kugara panzvimbo mubvunzana sekuwanda kunaita vanhu vopupura nditi munda woenda kusaidi kumudzana kana kuti anomudzwa tirikutoita zvamukatoita kuti kana mukatoita kutomhangana kuna nyaromba haatizoziva nyaya yemunda iwowe bhozi nyaromba ari ukuchahwanda handiti zvitozivana totitobhozidotianotiti wemaifana kutora ndiaifana kusvika kuground kana ini handizvikwanisisa mambo kandiya kuenda ground radotito kunomirira nyaya dzakadaro zokusvika kuungadzana azvizviyo pamutembo nenge chitonzi ndakuita zvinhu zvekudza kwamutemo handimaziva kuda kutaura chokwadi bhozi hatifanira kupindira nyaya dzisiri dzedu iye dotito aripo. Saka nyaya yenyu ndikutoona kunge yakaenda vana mejasi chichi irikutoda kuground bhozi yagara ichinetsa nyaromo oenda imona achichovha basketball achinzi ari kuenda pavana zvipindu chichi nenyaya yenyu but iye anongotambira nyaya asingazivi kuti nyaya dzinofana kuenda kuna mambo iwo mbosiyana nazvo anofanira kugadzira zvichahwanda kuti kwaariko kuti ndiko aanozikana ikoko kwete kundomotobata matunhu asiri yayo inonetsa izvo. kuti sevanhu vanga vari panzvimbo ipapo madzisabhuku nemakansira anga aripo ipapo mambo nyaromo madzisabhuku yacho akavanyora papapanapa Nyaromo vanza Nyaromo anogara kuchahwanda nditi imimi kusoka kuona zvipinda nditi iye aigara basketball ndinomutora ukaditi shuwa anogona kugara akaroza iye manje anogara kugadzisa ndimambo ndotito bhozi ndeyapa ndimambo wenyu ende Nyaromo wachirega ndikutaurira handisi kutaura zvofeva kana kuti zvokuti akutokanganisa zvinhu bhozi munhu yakura kayo
kutaura chako chako haasi kutonetsana kumaofisi dzimwe nyaya dzitakutikamisiraisana zviro zvakuningirirwa kuti ari kutongoita zvimwe zvikunzwa mutemani usabata nyaya dzisidza vanoona kuti ini andinokuti itonga nyaya inokuzorai kuvaridzivai kuti nditi zvimwe zvinhu kacho mambo nyaromo vakatedzera umunda iwoyo kubva zvapari kuitwa ngatibatsirane pamusoro ezvinezvi mutemo unenge watinakei pari zvinozvi kana muchikuti mashure muchana ndokunga vabereki mambonini vachitaura chinhu chinonzi master plan handimatinzwisisa inonzi master plan chechechi tanga tiri kuworkshop musi unoyu chinhu chochechi nyaya dzamungonetsana dzominda idzi hadzichanetsa pari zvinozvi pakuuya vekanzuru nyaya inyoyi panenge pana DA kanzuru inenge iripo mambo wenyu anenge ari paground masabhuku enyu ari paground chogadzirwa chinhu ichocho ona pamungunetsana pacho ndepapi akuchaitwa zvinhu zvaitwa kudhara zvokungoti tinenge kana feja kuti aiwa handei tiite zvikati hakusisina mutemewo dhanga raro kanzuru saka kunetsana kwese kwamukuita ikoku nyaya dzenyu dzakuperera kumaoko yekanzuru izvozvi pamukaenda mumambo chifidotito anotoshedza ana DDC nekanzo veienda paground vosvika voita chinhu chavari vari pamwe chete hachichaitwa namambo vari vega pasina vanhu vapi ivavo saka kana muchinge matosvorana kumboko nenyaya dzemugano please yedzidza yekupedzerana muri kupi nokuti pamuchasvika papo anzi mangachena inopareparire nhema pachasvikawo paground zvizoonewo zvipaground chenjera kuti mucharohwa matiketi achakudzimbai mukati mani menyu imomo chakakosha dzidzai kuwirirana muchiri kupi muchiri kumusha ende ndodondo guru riri kutaurwa iro kunzi wirirane muri kupi makazoona makusumudza hofisi yako yapaground hokoyoyi tatenda ubereki nokunzwisisa kwenyu koko saka chakambireva kuti imi munofanira kudzoka kumusha iwo angakwanisa kuipedza nyaya yekuti iwo angazigroundinda musimunyika mavo inofanira kupedzwa nachifidotito saka kurova kuti imi makudzoka kumusha meenda kumusha kuground chifidotito ndo chazopedza nyaya ipi mambo vabata nyaya isiri yavo ngandinenge chifidotito vacho variko variko right saka changamira nejudgment vanenge vapa kuno ndinozobatsira kuti kana ofisi ikwanise ku thanks wise kuti changamira vakadzikisa judgment inotaura kuenda kwavo kuti inofanira kubuda kunofanira kubuda judgment inotaura kuti ndaitarisa nyaya but nyaya ndikuti idzokere kuti tinosvika paground komiti yacho inotenderwa kusvika ipapo isvike ipapo tingamira mungavataurire dare machinzwa tiwane kunyora nyaya iripo ndeyekuti totokuzorai una mambo wenyu ona dotito utito tovapa tsamba kunokupai tsamba nyaya hatiigone todai nyuvaridzi dunhu gwenyu kokanditi ndivanhu zvaumaunganzira kere sekutanga kuita mambo vari kutaura varuwa muzoshedziwa timu inouya kuground ndeinotopedza bhosi vanhu vari kunga vanhu vari kupedza nyaya bhosi variko vanotoziva kuti munhu waiwani ukazochinjiwa ikazodai ukazodai handiti zvotozikana kumatare ikoko matunhu ikoko but isi hatizigoni kuzviwana manje zviri kuita mese kana iwewe hauna kunzi mundando wako newewe hauna kunzi mundando wako asi chaitika ndechekuti tese tiri muno muti wamauya kuda kuti mutiudze hatizive zveikoko zvokuti chinhu chiripo kudeno kwanga kuri kuti uyu auya nasabhuku iwe auya nasabhuku novakuru vasiri uyu ndiwa 80 hondo yapera iwe statement yako ndeyekuti mabva mukipi handiti kureva kuti uyu mudiki unokubva mukipi kuye saka mese isusu tese isusu manje hatina chatinogona kutambira bati chiti izvi ndezvako asi solution iri kutaurwa nachangamiri
hainaba kuti iwewe ukuda kutorerwa munda kana kuti uda kutorerwa munda kana kuti iwewe ungazoenda uchiti munda ndauhwina. Hawanyeba hazizizvo. Zvinoto vari kumusha ikoko vakuru vamatosiya izvo mese muno vakuru vari kumusha ikoko vanotoziva nhoroondo dzacho ndo vakuru vari kutaurwa pano. Saka imimi munobhirirwa kuti muuye navo vese kuno uye zvenyaya iyoyo iri munharaunda yaMambo Dotito. Saka naizvozvo changamire vari kuti vanofanira kuti vabatsirwewo naDotito. Iye Dotito kana akuita nyaya idzodzo dzimwe nguva muchaona kuti ivo kunoko kwakandeya vadzorera nyaya kwaDotito. Tinenge tiriko. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.